ndakaunza nyaya yangu kudare ndichiunza pamusoro penanatezvara vangu vanoenda kumusha kwamai vangu. Ndokumusha kwamai vangu. Ndakafonderwa nemuzukuru chinzi ana tezvara vasvika pano vanga nagogo nomuzukuru uyu achitauya panapa vakatora machira asekuru emudzimu, machira avo, makano avo netrunk vaigara zvinhu zvavo zvechinyakare vakaenda nazvo. Ndokubva ndafona kuna amai vangu andikuzwa kuti muzukuru kuti masvika pamusha machira atorwa ndeani, zvikanzi ndeababa venyu. Ndikati vari machira ani? Vakati vari kuti machira ndeavo. Ndikati ndipenditaure nasekuru hanzvadzi yavo vari vese vari nomudare. Andakwanisa kutaura navo sekuru, foni yakagamudzana zvokuti yatadza kusvika pavari. Ndikati machira iwo ndokumwe kuti munoadzosera zuva risati radoka, hazvina kuita sekudaro. Ndibva ndazofona zuva radoko racho machira atakura, machira atakura kwauya nani ndovataura mazita evamwe machina vakanyorwa ipapo nemaprofita. Nekuti maprofita kuti azosvika kumusha uku kwainzi kune choto kumusha kwanatezvara musengezi kumusha kwangu kubva yorosa. Ndobva ndati machira iwo ngaadzoswe pakare varisati radoka. Saka vakainsista vakatora machira aya. Ndazofona later on tikazi machira aita sevatora vanokana mukova. Ndozvakatisabana kuti unongotora machira erudzi rwedu tinomukana nomukova nemhaka iyi. Mutiregerero muchando pari pandonyatsobvunza pandisanyatsounza. Pane mati ndanatezvara pamati ndiri kumusha kwanamai. Saka inini ndiri mukomana mukuru akasara mumusha. Saka ndanasekuru hanzvadzi dzaamai. Saka ndobva ndati kurana anasekuru vanogozosvika musha medu ina vangu nditaura ndiri mukomana mukuru ndo zvavako. Tane makaka vana kuti machira ndeedu. Ndikatwadza kuti dzozai machira iwayo ndomakuti machira ino ndovazandani ndababa vangu. Saka ndizvo vakazotora vakakanda mumvura. Sino ndakazofona nezvonzi havanokanwa mumvura. Izvi zvakaitika ndisipo ndakati ndikubasa. Chandinoda kuti tinzwe hama yangu va. Pane machira emudzimu bababa vako akauya achitorwa nanatezvara mumusha menyu vakaenda nawo vakanorasa. Ndozvautaura ndozvavabata. Ndiani wataakubvunza kumanje kuti zvakaitika here izvi? Muna amai varimo vataurire mazita vazive ivo kuti Maisimba neGavi vanofana kutaura. vanozani Maisimba neGavi Maisimba neGavi vari papi? vari pano nasekuru Chifamba. Titaurirei mai zvakafamba sei? Ndo mai vokubereka iwe ndo mai vanondibereka right. Mai toda kuti mutibatsire kuti machira akatorwa mumusha nehanzvadzi dzenyu kana kuti nevanin'ina venyu ndani? Ndemurume wangu. Yararai makadaro. Right. Vakatora ndivanani? Vanina vangu Handiti maona kuti titaure nemika tatoudzwa nemwana unzi Maisimba neGavi, tatotaura naMaisimba neGavi kuti vahwitinese kuti vataurei nemazita kuti toda munhu anotipindura kuno kudaro. ndi vana Grace. Grace aripo here? Titaurirei machira, timirai gogo. Grace titaurirei kuti machira amakatora mumusha umu ndani? Pamusoro idai takaita choto kunzwa mubvunzo wangu here. Handisi kuda zvechoto chenyandirei nacho ndozvaputsa misha yevanhu izvozvi. Munganopinda mumusha memunhu tinotora machira emudzimu yemunhu. pamusoro idai machira akatorwa ndemudzimu kumusha kwaChifamba. Mudzimu wokwaChifamba uchisvika pane mukwasha Kana achete ndowaigara nemachira. Ndoda kukubatsirai dzeChifamba family. Imi muri pano. Mukuru wenyu wamuinaye ndiani? Vari papi? Baba vaChifamba aikona kuzofa makatungamira vana muchivarasa mumakwara echivanhu. Munopedzesa vana
vese kunyumbwira kwese kopera. Ndoda kukutaurirai panapa ndikukuonai, ndada kukuudzai ndikuonai. Kana mukave imi baba ndoda kukuudzai. Hamungaudzirwe chinhu chaakunetsa vana vatinawo ava ma2000 vakubata imimi muchiita kusungwa, muchishandisiwa, muchiitiswa zvisiri izvozvo. Ava vanzvadzi venyu ava ndo vanotiudza chokwadi chiripo. Handiti machira amakatora ndeemurume wavo, ndozvavari kutaura. Zvavari kutaura ndezvomumusha mavo. Munhu ainobata kunotora machira mumusha mavo avo achiziva kuti machira ari kunobata ndee mumusha menyu. Mudzimu womumusha menyu unoenda mumusha mevavo sei? Vanopoterwa here apa? Vanopoterwa ka? Kupoterwa, murume wavo aipoterwa here? Munoziva here baba vachifamba kuti mukwasha wenyu aipoterwa? Munoziva? Saka kana vakati makatora machira emurume wavo, tinorambei? Anofanira kupatsanura machira avo, imimi avo hamaite kuudzirwa ka. Mudzimu ukanzi uri kunosvika masimba negavi, uriwo kwachifamba, unotungamirwa nevaridzi vavo. Handiti ndizvo? Mungaudzwa here baba vachifamba udzo machira amatora, kana kuti muchitorai machira apa imi motora asiriyo? Mudzimu kwawakanga uchiita basa uchipotera pana vatete apa, ainge achisvitsa kana kutambira nhingi yavo munyaya wavo akanga ari ani? Machira amakatora makatora ari. Makatora menge muripo. Naidika kuti hava mazesa machira avakatora kandimukwasha. Pamakanga moita basa iri baba vasimba negavi, tinozviziva uyo musimba negavi uyo muzukuru wenyu mwana wehanzvadzi. Handiti? But kana tiri mumisha yevanhu hatirerutse munhu kuti muzukuru ndiye baba ave mumusha muya. Handiti? Matsamwisana navatete vakuramba mudzimu, ndo kazhinji pazvinouya zvinhu zvakadai. Handiti? Imi mochiti taakutora mudzimu. Mudzimu ndo matorero atingaitere machira emunhu. Kutora monopisa. Kunopisa kwangu kureva kuti maima vabata uroika. Kuti ndo mudzimu wamakanga muchipira imi, ndo wamakunotorera machira muchinorasa murukova. Kana kupisa nekuda kwokuti paitwa choto mumusha. Ndo chivanhu zvatingachitaure tichiita here izvozvo. Paita sei? Mupostori ka? Baba kutonga dari ndokuti rifambe. Ndati mupostori ka? Apakati penyu ndiye akuti pakuitwa choto atiti. Mudzimu uyu mudzimu uyu wamakanga muri munyaya wawo ndimaiturikira zvawainge uchitaura. Handiti? Kwemakore mangani? Mangani. Ngatiti kwemakore 5 muchiutevera. Handiti maiutevera? Maiutevera. Nhasi uno vana vanonhuwa mukaka pamuno ava ndo vakunoramba mudzimu mumusha. Ndo vakunokuitisai chivanhu chekuti imimi munhu mukuru asara mumusha makunoitwa benzi rekunopinda mumusha memukwasha, muchinotora machira emukwasha monorasa murukova. Kongozika kumukira imwe igadzirisa sei ngozi yakashata kudaro? Grace, toda kukubatsirai vasikana, toda kukuudzai. Mukaona mumisha menyu maitika chinhu chekuti mega muri kutadza kuzvibatsira. Handiti? Muri kudhonzerana mumusha. Uyu ari kuramba nezvinhu, uyu ari kuramba nechii nechii. Anopedza izvozvo ndimama. Manzwa? Musati mabata moto wekunzi matora machira ababa vangu mukanopisa. Tinokuripisa, tiona chakuripisai patinopedza.
nyaya iripo maona kuti vatete ava muchawirirana navo ndo mudzimu zvichida wapanduka zvinowanikwa handiti but hamugone kunotonga pakunosvika pekuti tatonopinda mumba memukwasha makubata machira vakanga vakaroorana homwe dzinosvikirwa dzese umwe ane zvakewo but zvinopirwa nevekwasimba negavi uye ane zvekwachifamba zvinopirwa nevekwachifamba asi vanhu vaviri vakagarisana handiti imi mudzimu uyu kuti muzonotora machira muite simba rekunoupisa mupostori ari kupiye akaita basa iroro ndimi makaita basa iri iwe uri musungwa gara apa maniwe augare pacheya maniwe mese vasho vanhu vasina kuuya kudare sumukai apa sumukai vasina kuuya vakasungwa kudare sumukai apa sumukai mese imi varume mvitera zvatura vasina kusungwa pasi pasamoni pangu sumukai ndipe kuno samoni racho namaizuru ndoda kuona vanhu vari paninga wai muchitenangira misha yevanhu kusvika paititendie kudaro tiri kushaya vanhu vanoponesa vanhu vari kurwara vanhu vachienda kunoputsa misha yevanhu ndiri kuada machira iwayo nhasi pano ndoda kunzwa mhosva dzawo dzese ndipe kuno samoni rachiona museyamu riri kupi Rachel ndo ndimi mai simba negara faniro ndo ndimi gara ipabonda imi sumukai makarerekapo sumukai muripo sumukai Asipo babepa bangasi. muri pabepa anonzani Ruiz ndikuda baba vakuru avo ndoda kutura Jamba ichi. Vakauya pano tivharire. fadza ichifamba do iya muri kunze kwedare muri musungwa uye mugare mese apa uye ndiyamota zvinotutsa une makore makani weshamado 28 years mune vanhingi vari kupi vachifamba baba mune makore mangani 74 monjataidzwa nemwana 28 years mumusha muchitanangirwa musha muchitiswa zvakashata zvakadai so Unonopindiswa musha mukwasha. mukazvitsvaga hasha yepfambi ari kufambisana nayo mumusha menyu hamushaye musikana kana mukadzi wari kudanana naye musha menyu vanhu makamunyoresera Kanyoresa kuti maprofita anga aripo. ndati makamunyoresa here uya Ndi maprofita acho anga aripo. Akatadza kuzvazi. Asi akanyorwa kuti maprofita anga aripo. inde muchiita zvinhu zvakashata kudaro Zvakutambisa kuzosha mwana. Simudza misoro. 78 years baba ari kunopindirwa mumba ne28 years vakunjataidzwa nokuti pane vana vakutsvaga kuti muchitadza kuvaka upenyu muchibvunza kuti mupostori ari kuvakirai upenyu nditaurire shamwari wedare rako iwe wakawanei kuti vanhu havasumuke kunopinda mumusha memukwasha vakunotora nhingi machira emukwasha kunorasa kuruko vakadii kunotora avo vakanorasa avo sei usina kuvabatira dare kuti machira amatora aya haasi enyu torai enyu aya amatora ndeemukwasha aya musatore machira emukwasha torai enyu sei usina kuningirira zvakaitika pachoto ichi vakaenda vanhu vakauya kumasuo vabatsirwa vanhu vakapadatiwa choto vazvibvumira vanhu vasumuka vaenda mbakaoneka choto ichi chaitwa kudaro vanhu vanamata vasvika mbodzi kuti vanhu vakabatsirwa vakabvunzwa kuti chingwe musha muno machifamba musha munomu musha mune mudzimu uri munomu musha munomu chingwe musha munomu iri kupi vakutangira nyaya vabobva vachiti chingwe musha munomu
yakaenda kuna tete musha kwemukwasha. Kako tsvimbo yemusha muno machifamba, dzimbe remusha muno radzo dzakafuratira. Sei tsvimbo yemusha muno yakaenda natete hana kubva mhingo yazvo. Zvakati tinokumbirawo machira emusha muno echivanhu. Machira echivanhu musha muno achaziva kuti achaziva kuti anzi akakandwa mvura, achaziva kuti akaenda kumachira emusha muno ati awo right. Urati muna tete ndine machira andiri kuda kumba kwenyu. Tete ovharamba anzobva kwangu ndati kuna machira. Tete kumba kwenyu kune machira ariko. Kune jira rehanhu. Kune jira reredzo. Kune machira kumba kwenyu vavharamba anzi ati kuna machira. Tete machira amunawo. Tukumadochi netsvimbo yemusha muno. Tuzvidochi pano pane zvakatadzwa pachivanhu chenje musha muno. Saka tikukundochi zvinhu izvozvo zvidzoke musha muno. Pane zvida kuti zvida kugadziriswa. Titovharamba. Todati ana baba tinokumbirawo kuenda pamba patete. Tazoenda kuruseni. Taenda kuruseni takasvika pamusha wavo. Tete ivo vega vakapinda mumba vakatora trangi. Vakatora trangi yakakura kudai vawaisa. Nganzi ndoda kutaura chokwadi, hama dzangu dzese dziripo. Ndine machira andakapiwa, hanzi akabva kumasvingo, hanzi akabva ndine machira andakapiwa. Akabva kumasvingo, ndichazoti hanzi akabva kumachira wacho. Akapiwa. Machira anisakudza hama dzangu. Saka ndatora chokwadi chese, hama dzangu dziripo. Ndondiregerera kuzonzwisisa. Machira ndakamapiwa nababa here. Asi havana baba anova baba musha womachifamba. Asi machira handakwana. Ndina ndokwanisa kuudza pahama dzangu dzese. Machira iwo vatorwa vaiswa apo. Kati chete, machira aya haana kunaka. Machira atomumakumbirawo. Tonomazorodza. Tete vati vakaputsa machira vachimaisa. Ose machira vachimaisa. Netrangi. Tatiwo tsvimbo yemusha umachifamba iri kupi? Tsvimbo yana kubuda. Tokatakura machira iwayo. Ivo ndakatora trangawo vaisa. Machira vachita hama dzavo dzese dziripo. Vati ndine machira ndakapiwa nababa anova baba vangu. Asi machira ava ndakudza hama dzavo kuti machira aya ndechii. Asi machira akazobuda mukunge iwo tete tatu akuenda mumapenyu vachiramba kuti baba avo hapana machira. Ndokusunga kuenda kwatikaita kuti tinosvamba musha pakusimuka kwamakaita muchienda pamusha apa, varidzi vemusha makavazivisa here? Sorry. Chisumuka tichibva kwachifamba tichienda Beus. Ivo vega paukama hwavo. Ndipindure mubvunzo. Musazvambarire pamubvunzo. Makazivisa here varidzi vemusha? Pamusoro yeda. Zvichokwadi takazivisa varidzi vemusha. Makazivisa foni yemukomana mukuru takaifona yakaramba. Tikafona foni yemakomana vanga varipo kumba. Ikadayirwa tikataura nyaya yedu. Vakataiwa uyai henyu makasununguka svikai. Takasvika pamusha tikaona kuna nyasha. Ari kupinda. Tauri. Ndiyo takasvika tikaona takatowana azipo. Atete vakataiwa ndandafunga kuti izvoni tichingoita. Tikataiwa zvibhiru kuti tingoita asina mwana wenyu pamba. Timirire mukomana watafonera ati ari pazasi padhemu auye pamba. Ndobva auya nyasha bvaturirwa nyaya. Akataiwa chi makasununguka ndataura nevamwe vangu vati atiti itai. Nyasha. Kwa hedi basa kuti riko. Ya. Pakasvika zvishoma pane ndatuwakapa here kwa hedi kuti basa riko. Kuti wako wakavaudza here? Ndokuti mukaona ndakupenga papa ndenda kutsvaga chokwadi. Ndiye chiona kuti pana kutoda kutambanira. Handiti nyaya yangu iri pekuti uyo murume uyo akagara kwakunza kudaro. Handiti azive kuti amurware. Muruzvinzwiza? Amen. Azive kuti aiwa. Paunenge wakagara iwewe, divi iroro rinenge rine vanhu vane muono umwe chete nevavo vari kuuya.
Hatikunzwa zvandiri kutaura. Hakuna vanhu Vasimba negavi, mati imi vanhu vakauya vakatora machira ababa venyu. Handiti? Endi vasina kukuudzai. Handiti? Vakaudzawo. Akakuudzai here kuti mukoma muchanetseke nekunomhangara nyaya ivi vanhu ava kuuya kwavakaita vakanditaurira ndikavaudza kuti ngavauye vaite chii? Basa. Saka muri kuzviona here kuti aripo akavapa guwa here? Akavapa guwa yeti nesimba rinoda kuti ripure munhu kune simba. Uyo! Ndiwo makutobvunza. Dare riri kuda kuti mimi muzive kuti kusvika kwakaita ava ana sekuru venyu vakasvika nekuda kwemukomana despite kwamuri protocol haana kuzoiwidza but dare rinoda kubuda pachena kuti ritichi uyu ndiye mukomana akaita se akapa then tiri ikoko tisati taenda ikoko didi tinoda kudzoka isusu pekuti iwe muprofita unonamata kuchinamato kai ndizi wainamata kuchinamato kuti tichinama tiri kune sekuru kwemi sekuru maigozoitisa zvemudzimu nemaprofita paudi machita akabatwa ndeyekucheche here kana kuti ndeyekumasvikiro zvinodyidzana here masvikiro nemaprofita saka sekuru pai pamava muchinzi mune 72 years namangwani 78 years Joana achiuya unonamata chichechiwe Joani masoro echishanu Joana achiuya akasvikira pakati that's why uri kuita zvinhu zviri wrong Joana achiuya achiburuka akasvikira pabira raiitwa nemasvikiro hanzi nepane vanja ndomba atonokumbira totaiwa ndauya pano kusvikonochi zvamuri kuita ipapo akatotenga wai mbudzi yaakatotenga kutopa masvikiro iwavo handizi kurespekta chivanhu handizi haana kumbopindira kunoti imimi ndichabvawo kundichiuya ndichisweti zvenyu zvamuri kuita izvi rasai saka iwewe kana waida ava kuchechi ungadai usina unobatana nezvekuzonotanga kunorasana nezvekuzoti musha wakasviba tsvimbo yechi kana kuti kudii ukatoenda kumaprofita ese aita choto pamusha yevanhu tsvimbo idzodzo vanotodziziva kuti dziriko ende mufambiro wadzo dzinotenge dzine mumwe munhu asiriwo saka chandoda ngodzoka kukuzivisa kana ndechekuti kune inonzi cultural rights handizi cultural rights ava vane rights yekuita chivanhu chavo iwewe ndionetenge usina right yekutonoti iwe uri kuti uri kunamata woenda kunoputsa chitendero chevanhu handizi inonzi belief in religion each and every religion ine mastates and guidelines ekugaidha vanhu vavo kuti vanorarama sei mukuita saka iwo nechechajohani pawakaita pati pekuzoti unotora zvinhu zvisiri infomu yenyu ndowosusukidza kuti zvinoraswa ipapo mambo vachapacherechedza kuti muprofita anobatwa nemhaka yake ndiye akadhiraivha vanhu akaba pfungwa dzevanhu akapinda mumusha mevanhu iye muprofita kana ari muprofita ari anoziva kana wezinata kana muprofita asangana nenhau dzakadaro anoziva channel protocol yaanofamba nayo hazviitwe pasina sabhuku hazviitwe pasina mambo hazviitwe pasina vanhu vakakodzera aifanira kuzowana tsamba kwamambo iya anozviita aine tsamba inomutendera aifambe chaidiwa kufamba chandikapire muprofita tsamba yekuti aende kunokonzera pandamoniyamu mumusha mevanhu kuti aifanirwa kunge achiuya nenyaya yake aibva apuhwa mazano enyaya yake iye ngaachitondipa matsamba acho nyaya yake yokuti haisiri mune matsamba here vanoshandisa uri musungo unganidza vanhu uchiita zvinhu zvisiri usina kana tsamba inobva kana kwachame nokumusha inouya usotaurira mambo wekuti uyu ari kutibatsira ingotipai nyemwe mudoktora pamusoro wedare
inini ndodzikiwa nesimba negaro ndinotera vasimba negaro vatura nyaya nyaya yarutaurwa yemachira isusu kwasimba negaro sevamwe vanotira ini ndinotera namba 2 pari nyaya yarutaura hatizi yemachira rutaura kana iri yemachira ndeyake iye hasimazivi ini 43 years ini sofa hansanda kuzva nenyaya dzemachira iwayo handisati ndave teerera kunoku matare anofamba zviri pamutemo. Chekutanga kana tichiita nyaya tinotarisa yatinoti matter of law, nyaya mumutemo handizi, totarisa yatinoti matter of concern chanetsa, totarisa chatinoti matter of survival chinopa kurarama kwevanhu muupenyu handizi. Saka kana iwewe uchiuya kuno kudare usauye uchisvoda kuisa padare kusawirirana kwenyu kana kusaziva kwako, because pamutemo unoti munhu akauya kusvikomhan'ara ndiye muridzi wechi, despite iwewe kuti unochiziva kana kuti hauchizive, ndechako tabva ipapa mai vacho vati chii, mai vako vakabereka iwe nenhau yemachira akatorwa vati chii kana wanga wakateerera. Saka una nyaya yabva ikauya kuna amai vako. Kechi4 tozoenda yatinoti matter of fact, chokwadi tachowana kubva kuna amai vanova ndo muridzi wemurume wavaigara naye nemwanakomana mukuru uyu pamwe ndiye akasiyirwa tsvimbo dzacho. Iwe vanoda kutotsvaga kutoti wakasiyiwawo sei, unozonditaurirana kuti tisati tajaja kuti machira aya ndeemudzimu here kana kuti machira aya ndeeuroyi. Handiti taunga yekutora machira ndo yatiri nayo. Kompleni yauya ndakatorerwa machira edzitateguru rangu nenatezvara mwana wavo ndiye ari kupupura zvechokwadi. Baba vandaigarisana navo vandawanda vakaita navanavo vayavasa vakanga vaine mudzimu wokudzinza kwavo, unoona utori nemachira andaita se andaichengeta. Anofanirwa kuti muprofita iyeye aifanirwa kutotaura futi kutoti machira amunoda kuti tiende tinotorako haasi emwanasikana wenyu ndeevaridzi variwo, musina kutombokuenda ikoko. Zvirikupupurwawo naasekuru vako kuti machira atakazotora ini handaazive, pane kuomberera pamudzimu wakangoti pana amai vako. Machira kuti azotorwa imi vanhu mese makati mvuwapa imi titaurirei kuti changa chanetsa chii, chakanga chanetsa chii chamakazoona kuti machira ngaatonotorwa. Pamakotora machira aya hamuchacherechedza uye mupostori wenyu hakupei guidance yekuti machira amuri kubata muri kunobatanidza nemachira evanhu. Pamusoro edare ndofunga taane makore akawanda tichingozone machira iwayo, chinzi ndiwo ari kusunga upenyu hwetsinzerwani. Chifamba kwatazononga kuti ringateti taita zoto ndopakazobuda kuti tinotese tinotuna machira ende zvinonzi machira ndiye acho aiwayo ari kukonzeresa dambudziko ravo mukusangana nare. Ndokuenda kwatakaita ndokwazi kuenda kwati ndopatambotaurira uyu kuti problem dzamune musangana nadzo nyika yese idzi musanganikwa nako kuti wakazodii, muri kutambura, muri kudii, but isi ndo patiri kubvunza kuti kana chakava chiri chivanhu chamuri kunzi mimi ndo chiri kukusungai, handizi makadii kuenda kuchivanhu kana kutsvaga kuita bira pamusha penyu kana kuuya kuno kwamako musikonzwa kuti mambo tozvifambisa sei kuti izvi zvinhu zvidai izvi dhani kuenda kumuprofita musiri kunetswa nezvekwamwari. Ani muri kunetswa nechivanhu? Takaenda kuchivanhu kusingaperi takazama. Unoshanda kupi? Iwewe ndoshanda kunonzi Mjizoni. Apa. Wakafunda usvika pachini. Ukaitei ukapasa chikoro kusvika pachini.
wotarisira iwewo vanhu ndoda kukuudzai vakomana nyaya yatitaura panapa tingaitaure tichitamba handiti but patasvika pakashata kuita sei kana vanhu tapuhwa dambudziko handiti munhu ari kuita dambudziko redu ngaabvunzwe kuti mungaripedza sei dambudziko redu munogona kuripedza here kwete kupedza dambudziko tichikiriyeta rimwe dambudziko handi munopanzwisisa ndobva tichi ndobva maita sei makatoita makatotora machira mukarasa handiti ndiudze kujizoni ndobva waita sei wakanhonga point yegoridhe kudai mani period yakadi mapisa machira taurako ningi pamusoro wedare nhau emachira ibutizotaurika dendo mambo wangu nhau iyi ndofunga ine nguva nemakore tichigosangana tichionesana tete ava ndo vaipindurwa nemudzimu mumusha saka ivo pachiye zvavo vakazodzoka vakati inini mudzimu pandiri hapasisina kusisina mudzimu uyu ka inini ndakanga ndakupinda chichiye kwamazha saka nhau yemachira kuti izoramba ichidzoka mudariro takaramba tichichingotaura kuti nyange munhu ukanzwa kupinda mucheche kwamazha chivanhu chagara chikuda kugadziriswa zvachiri zvatingoungana ichionesana kutoita sei saka ivo veti ini ndakunamata kwamazha tikati ngatichizviitai pachipostori chacho ichocho chamuri kuti ndo chamakudini chamakunamata Inga ukutaura zvakanaka vanhu chivanhu chinofanirwa kufambwa nenzira yacho yechivanhu. Kana makamaona kuti ava ndo zvavo mudzimu kana ukauya ivo kuzviramba kuti havana kuda kana kuti kudini unongoramba uchingorichi uye mimi makava machizodii kuti zvaitwa nababa ava kudhara muchibika mabira muchidii makazoita bira renyu mumusha makavadaidzai vavava mudzimu wenyu uyo wakasikuoneka uriwo kuna baba ava tani kuti muite zvechipositori nyaya yekuti maka pamusoro eda indaida kutaurawo zvangu chiburikidza panhau dzemudzimu indaida kuti dare mumbobvunzawo iyo vakuru vacho kuti mudzimu wacho vakapedzisira kuzviita zvechivanhu wanga uri munhu kababa wachitaura aiwa zvimwe zvacho tinenge tichitaura tiri kumba musingabvunzwa mamba potai muchiteerera vabvunzwa wakanzi nai baba mudzimu uyu maiuziya uine nguva yakadii muchishanda nawo wakati aiwa ndaiuziya chaizvo ndizi vakazonzi makapedzisira kuzviita rini vakakuti ichi dai nai baba 5 years ago 5 years ndichikumbira kubvunza muneva kwangu kuti 5 years zvanti ndi 2021 5 years pa 2021 unenge kuti kubva 2010 pane chakamboitwa here chiitwa azviro zvangu wechibvunzira ngatimubatsire anogona kaita kubvunza bvunzo wakanaka hatisirisiwe kuvanhu wachifamba ndozvaunofana kutoziva ukatotitsamwisa ukada kutoratidza kuti very stubborn tinokutrita nenzira usingafungidziro ndozvatiri handiwa kwawana isusu toda kubatsirana newe urikubvunza mubvunzo wakanaka kubva 5 years dzikutaurwa nababa pane 5 years kusvika muna 2021 kubva kunana 2010 kwesoku pane patakambosangana here panganzi nababa udzimu hwakanga uriko ndozvauri kuda kutaura uri kuda kutaura zvinhu zvakanaka isu tatoda kubatsirana nemi ndechekuti mumusha musati chinhu chagara muchichiona kuti hachisi kufamba izvi mozonotora mupostori momutungamidza kuti angaita zvimwe zvinhu zvinoshambisa pasina zvaaita runzwa zvandava kutaura 2010 unoziva kuti hapana mudzimu wakanga uchiitwa mumusha meni handidika baba vari kutaura madhetsi nekukura vanogona kurasika madhetsi avo woona senge vakati 5 years vataura makore akawanda sereki handidi i2021 kureva kuti 2021 apa tichidzokera iwe ungadai uri kuti kudare taikumbira kuti mutibvunzirewo baba njeveni kuti kubva 2021 kusvika nhasi ndo pane 5 years dzavataura ko 2021 idzi tichidzokera kumashure uku ngavatiudze ndepapi indane makore akati handambobvira ndakazoona mumusha
handiti makore ako iwewe otibatsira kuti mudzimu hakuna mumba kana mumisha makanga musina midzimu. Handiti midzimu mizhinji yakanopera pakuukwa kwemidzimu, kuti munhu vanorwira mudzimu kuti dai zvauya kuneni. Vanhu voenda kumapostori ivava ndo vanenge vachikuitirai kuti tinotora mudzimu tokuitira. Ukaona mudzimu uchinzarwa kunzi tinoutora kana kuti tinokuita kuti usvikirwe mudzimu, hausi mudzimu. Makutouraya chinyakare chacho. Pamuri kunzwa vatete avo vachitaura kuti mudzimu hapachisi. Handiti vaitokuudzai chokwadi. Handiti nai vatete kana mudzimu usisipo machira anochengeterwei? Ko machira akaendepi? Handiti ko mudzimu wababa mukuru waibudawo mumusha menyu wakaendepi? Wapa nani mazwano? Hapana. Machira enyu nemachira ababa mukuru zvigere zvakamira sei? Handiti mochibatanidza mativi maviri. Pachisoro changu ndechekupinda makunosvika muchitora machira kana kunoti gogwavo vakupei machira. Munoziva munhu akavhunduka avingwa nemhuri, nyangwe iri mhuri yako unogona kutya. Handiti zvinenge zvakuitwa ipapo takunotyora. Ndivo vakare vari kutaura kuti makatora machira emurume wangu. Handiti uyu mupostori ari kutaura kuti vakatora machira ndivo vachidai. Handiti vachitora vachidai, vachitora mavaitoraka machira asina kugara akasangana. Handiti mapona zvinhu zvozvo zviri wrong. Handiti midzimu miviri, weuku neweuku. Imimi kana dai mudzimu waizenge wasvika mumusha menyu, vainodzipatsanura sei sekuru ava mbatya dzakasangana nedzemukwasha? Hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Saka isusu kana mauya kuno patinozoisa hasha, handiti ndepekuti munopera varume. Ndoda kutaurai nhasi. Handiti mazvo ramuri kufunga kuti ndo dambudziko ramunaro iwe shamwari yangu kujizoniwe, dambudziko rauri kufunga uchitombomuka kumba uchienda hako kunokorokozapo uchiita mari yako shoma iyoyo, handiti munozoriona kuti radii rinofura. Handiti saka isusu kufunga kwangu muenda mberi nyaya iyi kwese iriko. Ndoda kuti yataure ndipedze nyaya. Taura hakushamwari. Ndiri last born wa Simanenga. Mangu ndivava neava neava. Nyaya yakauya zvisho yakaita yakaita ndinenge ndakati vanhu vanenge vauya itai basa ramafambira, basa ramafambira ndokubvaraita, asi ndinodzoka shure kubva mudara chicheka in 2024 pandiri izvozvo hapana patakaungana sefamily kwaSimanengavi tichiradzwa machira emudzimu wekwedu anova akucreatwa namukoma kuti pane machira emusha. Ndinovimba izvozvi ndane vana 2, vamwe vakutoenda chikoro vese. Hatina musi mumwe chete watakagara sefamily kuti machira ababa anoda mukubatsira Simanengavi ndepekuti usashandise temu yekuti akucreatwa namukoma. Ngatiendei pana mai. Inini mai vangu amazvirei, mwana wehanzvadzi yavo John Chembe parufu rwababa vangu. Handiti vakanzi sumukai mutaure kuti mukwasha uyu nhasi apa. Handiti akanga aine ngava here mumusha menyu? Sekuru John ndeva 1955 ndobva vasumuka vakati inini mbuya vangu vairina vakandiudzai kuti Cyrus ane mombe yakasara nayo. Handiti mapano dai takagara ndakadai takateereraka aifanirwa kunge achipupura izvozvo ndimai vakubereka isusu. Handiti ndobva varamba vakanyarara. Ndikati mhai, umva zvandakaita. Ndikati mhai, hamurambe makanyarara, mwana wanzvedzi nyataura nonsense pamaziso pedu mani. 1983
sekuru John, baba venyu vachikombwa guva ndopakapedzisa baba vangu kuroora mombe yamuri kutaura. Vachiumbe vakamira apa vachidedzera vakabata mombe, gashu remombe riya vachinzi nhasi Cyrus apedzesa kuroora mumusha menyimi nambuya venyu vamuri kutaura. Mai amuzviziva zvikanzi ndozviziva. John anongotaura paasina kuswera. Handiri munopanzwisa. Tati mai vataura kuti mumusha menyu machira akanga arimo ababa venyu. Handinopanzwisa shamwari pandiri kuda kuti tiende. Mudzimu kuti uripo, mudzimu haumuke patinoda, otherwise tese takasviba kumudzimu. Hauna paunoenda, haubude panguva iyoyo. Mwana wako uri kuti wari kuenda kuchikoro wewo. Handiti unongonzwa kunzi mudzimu wapotera pamwana. Handiti ndizvo. Kana wabuda saizvozvo unonzi chienda mudzimu ngautore machira awo. Makazvisanganisa zvazvakaitwa zvezvi. Handiti unobva wauya uchitora machira awo. Iwewo pauri kunotaura hatikuda kupaendesa pamukoma. Mukoma wene rimwe zuva futi uchazomuda munyaya yatiri kutaura pano. Pataakuda kubatsirana Simba neGavi nemadzitezvara vana sekuru venyu. Hatidi kucheka ukama pakati penyu. Muri kuzvinzwisisa? Maita zvakanaka. Uyo murume akuunzai kuno. Iri raizove ronda iri muupenyu hwenyu baba, raizove ronda mukurarama. Iri ratiri kutaura pano randakuda iye zvino. Mupostori wenyu tisati tamubvisa basa. Handiti iwe kana usina matsamba udzoke kuno kuofisi kwangu iwe. Kana basa rako uchiriziva udzoke pano paofisi pangu pano. Ukaita maoperations mumatunhu medu musina matsamba tinokusungisa kumapurisa ukasungwa. Handiti wapanzwa? Zvese zvinoitwa muno izvozvo zvematsamba enyu izvozvo tokudedzera munhu ari kupai matsamba acho. Movhetwa zvamunoitiwa wopuhwa tsamba dzako woita basa rako wakasununguka. Uchiita basa uchitungamira vanhu uchivasiya vakavaka ukama hwavo. Kwete kuita basa rako iwe uchiputsa vanhu. Nyaya yenyu vaSimba neGavi mauya nenyaya yenyu maita zvakanaka nokuti pabuda zvakavanzira. Handiti iye zvino hapachisina machira ekwaSimba neGavi. Iwo akanga ari kwaTorna Bhugwa. Handiti ava vekwachifamba. Handiti machira havachisina. Avo vaitoda kutonorasa ndozvavakatotora, vaitoda kutonorasa vati henyu mai musingade kuarasa. Handiti tinoda kuti muchiita dare rekupamba muri pamwe chete. Handiti muzukuru nana sekuru ake. Avo sekuru varipo munhu mukuru. Vadika vamusazvipime kuzviti vana vadika hata akuenda kumapostori dadini chivanhu vachinzarwo. Handiti motsvaga kuti zvapakaita izvi zvinogadzirisika sei. Handiti topuwa gwara ikoko kumasvodzo ikoko kana kuriko kwamatizira muchiti ndokwamave muchakutiza rimwe zuva futi. Handiti gadzirisai nyaya iyi. Ava vaitoda kurasa machira ava vakaarasa. Handiti vanozomirirawo zvichazotevera pakurasa kwemachira. Asi enyu akatorwa acho ndo akudiwa dare rekuti murongerwe nekutsvaga kuti zvinofanirwa kuitwa sei kuti machira iwayo amisikidzwe pakare. Handiti vanin'i navo pamunoita matare akadaro. Handiti amuite matare iwayo musingavaudze kuti zvinhu zvinofamba sei zvakomana. Pandakazvisira takangosira kuti baba vaipoterwa vakazofa machira akangosara ari pai ari mumba. Hataizoziva kuti anofanirwa kuparadzwa achiparadzwa nenzira yekunoraswa here ende achirasirwei asina dambudziko raaisa pai. Ava pavainouya mumusha mako vanhu vekwachifamba vanobhadhara hwai nemombe hwai kwamambo yekunopinda mumusha mako iwe. Handiti vatinoitisa mutete wavo mavainoitira dare ravo iro rovainoita dare musiri mumusha mavo. Handiti mapona vangadai vakatora vatete vavo. Handiti vatete takubvisai mumusha memukwasha hatidi kutananga musha womukwasha. Handiti tatitaure dare tiri toga tisati tataurana naSimba neGavi vasukuru. Toda kuti titaurane pachedu. Hazvadzi tiri kuda machira. Machira ari kunzi zvakati.
iwo wakati mudzimu hapachisina. Handiti vari mumushamani menyu mwana chipamba, muri mushamani menyu mapedza dare remachipamba, machira ari mumushamani memukwasha. Handiti makuchidedza uyu kana uyu ivo ava vana simba negamba. Hazvisisinei kuti mukuru aripo here kana kuti mudika hapo. Hatiti ndizvo, nokuti iye zvino hatingati isusu uyu ari kuBritain toti mukuru haapo, panoda kuitwa chinhu toti uyu haungaite mukuru asipo. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Taakutevera ropa ndo raakusainira kuti chinhu chidi chiitwe. Handiti ndopatingadai takachizoenda manje mune uyu amhene vana simba negara. Mukoma wenyu ari kupi? Nyaya yatiinayo mwanangu ndeyakati. Saka tanga tichida kuti isusu hatisi kuda kubata zvinhu zvemusha menyu, tiri kuda zvinhu zvavatete vedu. Machira avaishandisa ivo vanaziva muridzi wavo nokuti vapenyu. Handi vapenyu vari ivo omwe. Mudzimu havasiri ivo, havasi mudzimu avo, ivo ihomwe paipotera mudzimu. Handiti totora zvinhu zviri pamutemo. Ava vanenge vachikubatsirai ngavati kana vasvika pekunge vachiita basa rakadaro ngavakubatsirei vachikusiyai musina maronda. Handiti toda kuti patinogadzirisa matare ngatigadzirisei matare edu vanhu tichidii, tichisiya pasina zvipomerwa, tichimirira zvinozouya mangwana. Handiti ndizvo? Pamatora machira ayo arasa mvura. Handiti hapana chatichaitika. Handiti vatisitiu tichikutaura nezvako kukutaurirai chaiko ndiri pano. Dare iroro mukakwira muti nekumashizha uko anove mashura ndokuudzai. Saka iye zvino ngatichipatsanurai matare ekwachipambwa amire kuti hongu zvakatadzikwa muri vana imi vana simba negare. Handiti kunyange zvazvo makaona neuyo uyaitoshandisa nyaya kuti hatizvizive. Unozviziva nemakore ori kutitaurira panapa nekwanga uchiitika zvinhu izvo kure haungazvizive. Kana washaya akuudza kana kuti pazvatangira unoziva pane imwe nyaya isingatange mumba yaunoshaya kuti asi hatina takazvitaura. Kana yataurwa nyaya saizvozvizvo mudzimu mumusha menyu wakanga urimo anotaura izvozvo ndimai. Avo vatezvara venhingise kuvakwa vatopupura kuti zveshuwa vaitozviziva kuti kune mudzimu une doro kumukwasha. Vaitobuda vachienda. Baba vako havasiriwo mudzimu, havasati vabudawo, vachatobudawo kana vachibuda asi vaipoterwa. Ndozvazvinotaura. Saka zvoda kupatsanurwa. So todzokera pekuti machira ekwasimba negavi haana chitadzo kune vanhu vekwachifamba. Toda kusiya zvekwachifamba zviri zvega, zvekwasimba negavi zviri zvoga. Handi wapanzwisisa? Ndodare randinoda kuti mudzokere rinoripwa nemombe kunoitira matare emumusha menyu madzitezvara mumusha memukwasha. Mupabatisise pandiri kutaurirai. Taakutaura zvechiyerwa isusu kuchechi kwacho tinoenda kana tatambudzika tinovatsvaga ava vachitiitira mabasa. But handimusiya asina kuti ndisina kugutsikana kuti aiwa kana wanditi iwe ndinobata zvinhu izvi tiri kunzwa kuti pane mudzimu wakazodai wanhingi zvinozodii. Handiti hakuna kumutanga nokuti ndiye munhu atoda kuti atibatsira. Handiti ezvino tiri muno mudare maona ndasumuka panapa tinozvatei tichizviitira. Handiti papaura kuti akapeka bapotsva azumuka akapididira akaita sese aiwa tiri kuda kuti mhuri yekwachifamba kusiyiwa kwamakaitwa nevabereki venyu. Mukwasha wenyu adzavasa munobvira makatukana naye kana zuva 1. Handiti mozounzwa kudare nemwana waakabereka. Sei zvichida baba vake vari kumuti koapa ndiye mukuru. Tsvipo dzamuri kunzwa dzichitaurwa kunzi tsvipo. Kuratidzei tsvipo kufuna kukumbira kuti tsvipo chinhu chinoshamisa. Kuratidzei tsvipo kuitira mangwana mukazonzwa kunzi
vana vakanzi tsvimbo yababa iri kupi nachitoona zvakaitofambosina chi asi muri kuona udiko hwakwa kanopedza vanhu handiti mapanzo kunzi tipe tsvimbo padhoni ndiye dangwe rangu handiti abate tsvimbo iyi mapanzo anoenda kuzvikuru ivo vana Simba neGava ndio anonobatiswa tsvimbo yavasekuru vake kunzi uya uzozvitaura kuti tsvimbo dzasekuru vangu idzi handiti saka nhasi takutora tsvimbo idzi kudziisa pamunin'ina uyu handiti kana kuti kudziisa pamwana wake uyu ndienda tosiya ndatotaura kuti tsvimbo idzi ndedzajojo ndine mwana ane zita rangu handiti ndobva ndati tsvimbo iyi ndeyakwewo haina uroyi tsvimbo iyi handiti bati baba paunenge uchinzwa anga asinawo kana tsvimbo iyi handiti akakanaka musavatendere ava vanhu ava destroya zvinhu izvi mumisha handiti mapanzwa tsvagai nzira yekuti pamunenge makadai pane anenge achitozvidawo izvi ediwe ngatingotoraiwo tipa anozvidii anozvida kuitira kuti pamunezenge makuzvitsvaga muwane pamunozviwana kana mazviwana pamunenge mazviwana zvakuda kuchenurwa kana zvakasvibiswa handiti kunzaiwa dziripo hadzona tsvimbo but dzakuda kutochenurwa handiti dzinozorwa mafuta akakoapanzi ukaona ndatsamwisisa pandipandanapando kusutsa mwakwe ukazoda watichiwe handiti mabona maona zvandaita watichiwe ndingitipambewe matauro okuita tipambaya kaya handiti maona ndichitaura ndichiendesa musoro kundichidzora chiito handiti mambo vanenge vatsama handiti vodzwadzanotsama anozotobata tsvimbo handiti maona kumatare kunoku toda kutaurira zvinhu toda kuti tichipedza dare renyu nyaya hombe ndeyekuti tikasaudzana chokwadi kumatare handiti kuti timauya kuno toti manje anachipamba tinoziva vamwe kuwikiroku hama dzedu mashamwari tori ndokubatai ndichikupfuridzirai kudai hatina kwatezvichidii panodiwa kubhadharwa mombe mumusha womukwasha yehwai yamambo iyoyo ndo inochenura chivanhu iyoyo hwai iyoyo kuti aiwa pakatadzikwa pati umambo wabvuma kuti zvakatadzikwa ngavachitaurirana handiti tsvagai pekutangira handiti ka iyeyo anokupai gwara kwete kuti zvatamusvasvaidza munomoti chatiri kusora hanhu timoona kuti hana tsamba tikamusiya tisina kumuudzwa kuti kushaya tsamba kwako kunokusungisa mwana ka 28 years mudiki kumafirst nesecond boni dzedu tikamusiya akadaro hatisi kumuda handiti muno ndo zvinoitwa tinofona panapa auya so makonda auya wauya isambudzi nehwaya zvamama handi bapati ndechitaura tiri pana kuti isambudzi nehwaya handiti 150 totobata vodi yako kuti chamari pane vafana vedu kunoko vari kufimba kuti basa ravari kuita izvino nemumaraini matiri mavari kuita mabasa zviri kufamba zvakanaka munosvika urini kuno kuti muzovaote matsamba hatiri kushanda nevanhu vasina chi munowanikwa nyaya dzava mauya semhuri aniti totodedza uyu ndisu akazvigarira kwaari iwe chamari wewe uya kapane mhuri yekwachifamba nemhuri yekwasimba negavi vari kunetsana madzisekuru nechii nevazukuru twarina kubatsirwa uyo uya uyu takagarira takapeta maoko achikubatsirana kana kukudhairekta kuti endai munoona muprofita anonzivei ndo basa reumambo maprofita ndeedu toarambirana saipa baba musatsvage mega pakati penyu apa kuti kwamunoda kubatsirwa tsokai kudare tinokupai dare kumbire dare handiti munotsvagana zvechitsotsi papa mungaramba muchiningirina rimwe dare rinokupai ndaida kutsura vana vamaya mhuri iye
Imimi chandoda kukuudza isusu tinodhira tiri andatsika nemagariro nauye kutandamusana nemachira amai siyira ipupi uko mai kusiyira kunana baba vangu ivana sekuru vanokupandukira mangwana ivava imimi musapinde mai venyu pindai mune zvekwani nekuti mai venyu mangwana kana vaine imwe nzira yakafamba nayo uyarapo neimwe nzira isiri inonzi kupinda ana sekuru munotaura naamai namama aiwa isusu koisu hatiko kana zvineu nyaya yenyu ndeyani nani nateneve mangwana timuzotisungamira dzakondo mavukoshiwa kutipedzererai anzwa kuti zvinhu zvida kutorwa ndezvaamai aifanirwa kutambira kure kuti inini kwete ivavo ari kudayira kuti iye haana unzizitorwa nezvaamai asi kuti akadayira kuti inini machira amavhunza nezvekwasimba nega hatimazivi ndobva asiyira ivo nhandare yavo kuti vapedzerane ivo amai nehama dzavo vapedzerane ndokupedzerana kwavakaita vachitora zvinhu zvekutaura pasiripe vanga vasingatsvage machira ekwasimba neganda muprofita aitaura vaitsvaga machira ekwachitamba ndokanaairamukanditinyire tozotaura hatimazive mutongo wenyu mauzwa mangwana ndataura munhu ngaatanga da kutanga uyo apera kutaura pamusoro edare endakataura kuti homu apa kukanganiswa pakakanganiswa pakunzi pakaraswa mashire ekwasha mubvunzo wangu wanga uchiuya kuna tete kuti saka zvatikarasa machire mukwasha edu tozoawanasira nekuti edu ndo kwaari ndo vaigara nawo ende edu tukumari saka zvekutaurwa padare hamusi kuteerera muri kumira pamubvunzo wenyu chete handiti dare rati imimi mochienda munogara pasi magara pasi muchabvunza nezvemachira ekwasimba negali akaraswa kuti poitwa sei hazvitaurwe nemunhu wenyama izvozvo kuti zvinogadziriswa sei muchabvunza nezvemachira enyu ekwachifamba mukatorwa nedare rinoita nezvecultural heritage ichi chava vakabata chinonzi matangible heritage handitika mukaenda mudare iroro muchiita mutauriro unofanirwa wamuri kuita kuti kubatsirika kwenyu munongoenderwa pa8 noti 8 iri kuti zvakati 8 iri kuti zvakati saka panapa muri kupiwa chii muono nezano machira ivava vakaraswa nana sekuru ava vabvunzwa mubvunzo kange kumashure kwesoko zvaimboitika here kana kuti kudii akaenda kwaakaenda nekwaasina kuenda mamanzi kana mauda kubatsirwa munodzoka kune rinodare rokupai kuti munobatsirika sei but chinangwa chikuru chinei chiripo manje chekuti anamaya kuti vazozviramba izvozvo mukati menyu munotenga muchitoti mudzimu wakaenderei pamwanasikana kana kuti kutori nevamwe vanhu vanotenga vari against mhosva yenyu inongoripo chete chembere iregerei yakapura munhu anoti zvimanozviita nokutya nyaya inyaya isiyo yekutanga nokuedzera venyu muenda mune mabanzirika kana mune pamwe pamunoira pasi nofanira pakuti tifambe pamwe chete